Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Tora ipesa ndo. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Yesu ndiro chokwadi. Zvese ndezvo chokwadi. Ndaipa chabatwa nemhosva. Tikanyapa chabatwa nemhosva. Mwari aribatsira wangu. Mwari aribatsira. Pamusoro ibaba mutasi. Tora sunzani. Dambudziko ratinaro ndere mumusha. Gerald Tanyanemani. Tine dambudziko remumusha ndere ngozi. Ngozi ina baba mwenye Tanyanemani vari pano. Ngozi takazvifambira pakashaika mwana waZomunini yapera. Ndobva zvataurwa kuti ndo mamiriro azvakaita nawaMukotsanjira. Saka zvadaro takambozama kuda kugadzirisa waMukotsanjira wakabva wazvitatu. Saka tauyawo kuna baba mutasi kuti mutibatsire nedare renyu. Ine mhuri yandinayo kwaTanyanemani. Zvakatadzikana pari pacho. Ndingati iwo baba dambudziko ravo vakariita muna 69. Variita muna 69 vari kuti havachazivi zita remunhu wavakauraya. Munhu ari kubuda here? Handazi yakambobudirwa mwana ikataura zita zvesenesene isisi takanga tisipo. Zita wakati anonzi Aro, asiwo vana baba vakanga vari havasiri kupedzisa sene. Hazvinetsi andikamurapika naaripozvo anomudaidzira anobudiwa aripo akamubudiwa wacho aripo iko zvinezvi ari kuHarare. Ari kuHarare iwo tende waibudirwa zvikuzwa nari anobudiwa zvitinzi ndiane bhora renyu rese ndiane bhora. Saka pese pamunemisa zvamuda kana mufanongusiya mukamusiya munemisi mukuitei because ndiye anofanira kunge vachikupa direction. Ndinokupa direction. Dambudziko ranyanya kutishupa mumusha nderekuti kubva muna September pakauya Mukotsanjira akasiya atitaurira kuti mukasadadzisa zvinhu zvine nguva muri kupera. Saka mhuri dzedu dziri kufa. Chakazi mugadzirise chii? Iro zita racho iro riri kudiwa rekuti tinoripi. Kana Mukotsanjira ari kutokwanisa kutaura kuti mukasapedza musakadai it means kuti zita anaro. Hana wakatadza kuripuditsa. Takatoita usiku hwese tiri tese naMukotsanjira pamba pababa pakabikwa madoro. Vakanga varipo vangagona kundipigira ndiri Mukoma Everson ndiwo wamakatuma semuchinda. Chichareita lakini hawakusikia pale Yemen. Yaani mwana mzaka tuongoza tu. Alikufaisi mwana baba. Anakosa kufaisi. Baba akaposema na siku ya baba akatazungumza na kaisha tena. Yalo tezana ni mwana ngozi mwana mwende. Sasa tulikuwa ni hiyo ni zingine timu kwa baba sasa nika sei kwa msinga sei. Sasa watu hapo na wewe awe badala kwa siasa hapa kwa. Hiyo zaro kumshikana. Anataka kufanya hizo. Basi Bakini anataka hizo. saka izvo zvipa pamadaidza makaisa masabu amuchete. Sasa unaona ni kama kumsaka kwa watu. Wanasubiri msikane. Musikana ari yemusikana aka. Musikana ndiye arudzi yakari pangozi. Yakari chitu. Ndiye akari bizwa. Baba Achirimiswa kwani? sema ndio. Asi musikana wacho aruziya here mwakari. Akuzungumza msikana yana masabu pale. Musikana haaripiswi ba. Vanhu kwasumuziva kuti kumuripisa kupi. Saka kana musikana arikutozikanwa kuti akatoripa ngozi. It means musikana yakutoziva kuti akapiwa kunzi uriwe kwakati. Mira, baba sunga. Nyaya yekutaura ndiyo here baba. Ikuti mati zvakaita kachi 68 69 ndiani wacho munomuchimuziya here munhu wacho.
ambiri vaida kuti ndikatanga pahistori zvakaitika zvacho ndichizoya ndingambomuziva bana kuti munhu asingambomuziva chii chakaitika chakaitika ndechekuti ini ndakafuma makuseni first ndobva ndaenda zangu kupita mbava neshamwari dzangu tosvika takakandomira zvatakapedza ati zara vangu ndobva vauya osvika kumba kwanogara kweyo da kuona mukwasha zvishuwawo mai semunhu anga akazvitakura wakabva angoita shungu yekuti regai ndieni mafambiro ake semunhu usingazivi mbava anga angofamba asingazivi kuti mumashure mune munhu mafambiro akanga ari kuita anga ari kufamba ari kudii akuita seuri kuda kupira mara ini vanapa ndakangonangisa takangomina newanguda akuda kuti achisvika mai wakusvika patira inini wacho handiri kunyepa ndakangoti ndakaita mwoyo wekutati iwe rega kudaro handina kushatirwa kana kuti iye wakamubhabhadzira mukadzi wangu ndakangomusaivira ndobva angodona ini kwakutakura mutoro vamune kwakutora nhangu nemudzimai kwakuenda kumba asvika kumba kuya urarari zvakanaka nazo kuzondo aizvawa remangwani mumapurisa ibva ndazondoenda aizotorawo statement inovatakura asi anenge munhu akangoonekwa kuti pane zvakazviripo tisinei nazvo zemhosva asi inini hapana icho ndakambooti munhu mamudonhedza wakafa here wakadii munhu wakabva hazo wakabva Wawera negozi. ndakatona gozi saka kumapurisa igore ripi 1969 69 69 inokwanisa kunetsa asi inowanikwa because mapurisa obvesa panonga ine rekodi yekuti munhu akafa panyaya iyoyo ndinhingi akaurawa nanhingi ipapo takagadzirisa sefemili taipindirana takagadzirisa tikatuma assistant superintendent nemukomana wamukoma uyo makatuma ndispota jeremani ndiwe tanyanemani dispo ndofunga ndiye ndiyo makatuma ndakatuma nemwana wamukoma nemwana wamukoma wanzodini wandofainda ndobva wangoenda anobata apachata wachinoita find out chii ndofainda kuti marecords wachibva washaya uyu mwana wenyu akazobudirwa mwana akabudirwa ngeyauba munhu haana kutaura zita inyana handina umborinzwa iyi zita handina umborinzwa kuti ndinhingi ndakanzwa ndakariziva kana kuti iyo mhuri yedu yakataura pamwe tingaa takadii takaenda nenyaya yacho munhu makamupushira kuti mati makamupushira kuti mumbawamo kupi kuziva rese kwarari Makariba mairipira kuna. mati Makariba mchichigara iwewe ani. ndechekuti pakauya nyahana pane uyu akanga akakudirwa tobva zvanziya itai zvakati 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 tibva tangoita semhuri shuwa yakanga iri kudini kuti vamwe vanga vakadhakwa vachida kuti hazvichiki inini vandazoona kuti zvino pakadara apa ndiregai ndidi vanangu nomuneta mwana wangu iyo chiti nichigara apa naye waibudirwa wacho zvino waibudirwa wacho kuti ataure zita remunhu wacho ini handina kudini wobvunzwa kunzi chiita zvakati ndoita zvakati ibvuvi zvakada kuti tinese hazina kunge
noti vatazondogara hedu tizondotiwo mukoma alipo ngangoti mukoma alipo baba yemukomana yakamira vatazondodii kuya kwandakaita kumusa 69 yacho vatangodi tazombofamba vatengesa ng'ombe tikaenda kuno mwechiremba pane chakabura ndomukazoya nyana iyeye kuti mefunga paine mwana ari kubudisa hapana chakabura ndikuzoya muprofiti kanokwana kairi hapana chakabura tikandokuzitora tumbiya tikandogadzira tiri kuti zvinhingirike asi muprofiti wacho wakangoti kugadzira kwandiri kuitawo ndiri kusheresa musha zvino kugadzira kwakaita kwacho yeto ndo pakutotora kusanjira mani nobvurangoya tikabika ido noti bvurangobika harakagara kubikwa do rakawanda nekutenga mangazimuri zviya zvechirungu zviya tikatenga kana ravari kutamba asi kuya kwava wakaita wakabvira kuya ne45 masviki inini ndikatotengesa nemwombe dzasina ng'ombe yekuti zvidini zvione kubuda zvione kugadzira musha asi zvikana hapana chakabuda kana svikirira hapana chakataura kana nevana vakatorwa vigara yapo vachinomedza nechinhu hapana wakabuda apo waiti mwana aiti muzukuru avaita muroora avaita nangoti vana vanga vari vaviri muroora nemuzukuru hapana wakabuda vatangogara asi soko rake angoti pane uchabudisa zvino vatangogara tichaona uchabuda kuti chabudisa ndotakazongeta kutadza kuchipindirana manje nemukororo vaungoti anytime the think vakungoya kumba wangu aingodineva ndatakazotazondopiwa nanhasi ndokugara kuti asingogarira angu ndakataurisa izvozvi pana rubudirwa hapana rubudirwa hapana arumbobuda asi vanhu vakufa kufa vanhu vari kufa zvakuchaita vokusamumire here mwana manje ndoda kuunderstanda something ndikakunda mukusanjira because arosvika pana mwana saka chinodirirai panze ndiro ndinzwisise nyaya yacho kuti yakaomera pani yaikunetsa ndepani tagara parutivi ndimbotaura hangu sho sangatiri indonzi maxwell tadya nemari ava ndibaba nyaya iripo ini ndakaberekwa 72 asi nekukura kwataita takazongonzwa kuti nyaya iyi yakanga yaita kuma69 nekuti baba munini wakamera munezvibhakira munhu abva ndokutaura zvazvakaita saka zvakazoitika izvi tangonzwa history yemunzi yakazongoenda wakazomboenda kukoti hameno kuti dzakazotongwa sei mazuva acho iwaya nekukurawo kwataita nyaya ichingotaurwa mumusha takazoti kunana 2000 ndo pakauya munin'ina wavo avarapa vane mwana anga akarohwa pamurevo ndiye wakazouya akabudirwa nemweya uya wemunhu vakaura vana kubaminina akauya obva adzoka musha ndo patakabva tamhanya nemusha mese vataunganidzana ndo patakaenda kumba kwavo musikana uya akabudirwa ndo paakataura zita akataura asi kungoti isisi tati hatina kumbonyanya kuzvikoshesa ngoti ati kufunga kuti zvakutodini zvakutogadzira uye vachakabudirwa pamwana hapo bakana akabva azoti kuti wakaita kuya imba iyo yakabva yazotoparara kusvika azotodzoka kumusha because aitonzi iwe ndiyo wandakagadzwa kuti ndiyo mukadzi wangu ndakaripirwa paisara ndakanzi iwe ndiyo mukadzi wangu saka murume weye anga akamuro akazotoshaya obva azotodzoka kumusha asi izvi zvanenge akazotowa nomumwe saka because izwai chiwanhu chacho hachidi kubuda sei hachidi kuchidhai kuti hachidi kujambirwa kana ngozi iri kutoti iwe achiti uyu mukadzi uyu ndiwe ndakapira iri mukadzi ndinonzi mukadzi iyo pese pari kurorwa anokwanisa kutoti wari mwese anomurora anofa bhozi mukurora mukadzi wechii
Saka zvinoona baba zvokuti pane mwana umusikana akatonzwawo ndienda kuti aende anoripawo ngozi iyoyo. Handiti zviri kurasanga pasina zvamakaita. Ndio zvakazotaurika musi uyo, ndio pakazotaurika kunzi taungana kudaro nekuti mwana wanga agadzwa ngeyo munin'ina. Ndio pakazoti kana saka zvadaro ndakubvisa pamwana wemunin'ina ndichiise pane wangu. Ndiye akuzoti ndakazoisa pane wangu uya ndiye kunzi kuKristu kutraisi. Saka kana zvakadaro it means dai zvakadaro it means kufa kwavanhu kudai kwakamira. Isizvi ndio pakati. Saka muruti kana kufa kwavanhu kuri kukontinyana tiri kuti here kuchiri cause ichiri nyaya yengozi kana kuti zvaa something else. Isizvi tiri kuti kana isizvi patakataura nyaya yeti atakaungana imi makazonoripa makazogadzira nyaya yacho maamiki mukuti takubvunza kuti nyaya yakazogadzikira kati ndakatopedza kati makazopedza sei muri mega iyo nyaya yanga iri yemusha. Tinoziva sei kuti nyaya yakagadzirika makazogadzira muchiti mukuende sepi apa ari kuti musitara choita kuzomubvunza nokuti ini wangu mwana zokuda kuzaita ndiye akazoshaika kugorera pera. Patakabva tafamba kuti tese semusha ndio patatongosvika pese patasvika baba ingozi baba imi ndimo muri iri kupera ngenyaya yenyu hamusi kugadzisa nyaya yenyu. But my question is kana muri kuti mukafamba motaura kuti baba nyaya yenyu ndirwe ndipo pamunofanira kupiwa zita sei zita rechimubuda because to me it doesn't make any sense kuti muri kufamba nditi mochira motaura kuti baba imi ndimo akashaisha maoko and ipapo ndipo munobva kufamba mataurwa kose baba wakashaisha maoko kwakati munhu akashaishwa munofanira kuenda kunoripa ndikwakati. Because it doesn't make any sense kana mutoa kuti mimi muri kuripa mhepo here muri kuripa here kana musikaziviwa kuti kuripa tatoripa kuti apana patakamuda tiita kuripa asi baba ndero chega ndakaripa ngozi kanga yakatogadzikwa pamunhu patokuripa kana ngozi yakatogadzikwa pamwana kuti mwana wedu ngozi yagara izvo that is making ngozi ninyarara kana yatoikazwa ngozi kana ane murume akafa varume vakawanda vakaita zvokufa vakaita zvokurawo kakawanda kachekutanga chaunodhibana mukadzi uzotiuda mukadzi wangu nokunoti mukadzi wangu inini ndo zvinotanga kuita ngozi yechirume. Saka imi kana munhu ndichaona kuti mimi mato nemwana vamakaisa ngozi yacho but ngozi yaisi kupera iri kuuraya so zviurewei zviureva kuti hamuna zvamakaita kana kuti muri kufokasa apa but handiyo yega bai kune chimwe chinokasaka chichakagadziriswa asi pane chimwe chirikutopisa chirikuseri imi munochiziva panoruziva nyaya yake apa asi wakuhwanda nenyaya yeuya kubuda pachena. Saka ichitati kuti baba ava ndio munhu mukuru pamwe pane zvimwe zvakawanda zviri mumusha baba iyi yamuri kunongedzwa ndiyo ngatigadzirise ipere kuita zvimwe zvese zvidini zvibude kana pane zviripo. Saka baba uri kutsika manje pane nyaya it's not an issue baba uri kutsika and the issue iri pekuti there are some of you who are taking advantage yekuti baba wakabvuma mhosva yako. Saka kana wabvuma mhosva yako wakuchikera the burden yemusha wese newayawaiwa nezvavo zvaruziva zvaruta kusiyesa zvakungozi ndiani ndibaba inyaya yababa and but isiriyo nyaya yababa and chiripo chicho kuti paura kuti paitwe thorough vetting ikuona kuti besides yababa hakuna here chimwe futi chiri mumusha menyu besides yababa hakuna here chimwe chirimo futi. pamusoro changamira ini ndoitwa Robert Tajelemandi ndiri festival yababa semubvunzo wamabvunza izvozvi imimi vatona handitika mumusha umu muna mainini handitika vakauraiwa nababamunini mainini nababamunini handitika babamunini ndikangoti mukoma wababa weuyu musha medu ikaripwa here ngoziyo haina kuripa mbatya dzake dziri dzakafira mumba imomo iye wacho akangorigwa handitika muropa saka pari kunetsa ndepekuti ngozi ehunde baba vakauraya handitika kusandidzira munhu wasandidzira munhu anga akuda kudi akuda kuzvifirawo handitika asi iri pachena iyi haisi kutaurwa nezvayo mumusha iri kunyekuonekwa ndoya
saka tiri kuti here uyu haasi kuda kuripawoba iye akafira mumusha muroro. Ndosaka ndabvunza kuti muruti here nyaya yamuchero ndiyo imwe chete kana pane dzimwe. Ndikazvitaura kuti are you not taking advantage yekuti uyu abvuma nyaya yake? Saka zvabvuma nyaya yake kuti zvese ndiye iyo yake pamuri kwasaka yakatonyarara there's nothing. Asi kuine imwe saka naobva timi muri kuiziwa muri yese iri kuziya iri nyaya mainini. Saka what have you done about this issue yamainini? Pamusoro iyi ndandapedza saka inini changamire ndanga ndiri kuti handitika kuuya kwakaita chiremba mukosanjera handitika musha wese wakageza nemushonga handitika ichinzi toda kuti ngozi iyoyi babavo vakada kusimudza ngozi kubva pamukunda vavo handitika ichabatani baba ivava handitika hazvibudi mumusha mavo handitika ende kubva nhasi hapana ngozi iyi haichabudi chinouraya kupi kunze muka takapedza makumbo nemaoko zvese tikadirwa nemvura nachiremba handiti ende vazhinji vakabvunza kuti ko indava tiri kugezere mushonga ndopakaudzwa ipapo kuti ndiri kugeza kuti mushonga iwoyu handitika urege ngozi iyoyi irege kubva pamukunda wake waakaisa asina kuuya irambe iri mumba muno irege kubuda kuenda kumusha iri kunze ndio zvakandiri kuziva mazvita tangamira. Wapinda posto venye kwete ndagara ndiri kuda kupinda. Yeah, wakomana ndosaka ndachimira ipanzavo uyu mukomana asvika andipe chaicho nyaya miri akaitenei ndinoisa kuziva kuti right now chiri kunetsa chaicho ndechipi because munonongedzana pasina musikafanira kunga munonongedzana zvisiri necessary. Saka miri yemukomana aripa andipe update iri pakuti tinyatsokuvatovanisa